Makadi, greetings everyone pachivhitivhiti Sim HD apo patinouya zvekare tichitaura tichitsanangurirana kanhoroondo dzenyika tichitsanangurirana zviri kuitika munyika yeZimbabwe. Naizvozvo kana uri mutsva pachivhitivhiti chinogara wasubscribe nekuti kusubscribe mahara. Tinouya zvekare tichitaura nyaya yavaChristopher Mutsvangwa avo vanova vari chairman veterans munyika yeZimbabwe. Vanouya vachichallenja vachiwenga vachitaura kuti vachiwenga havasi next in line kuti vaende kupresident. Vataura zvekare vakati vachiwenga upresident hauitwe nemahierarchy asi unotoselectwa kupanotoitwa congress potovhoterwa kunzi uyu ndiye akutopinda president weparty. Naizvozvo mhuri yeZimbabwe zvinhu zviri kuratidza kuti vachiwenga vari kurwiswa, pane kurwisana kukuru kurimo mubato reZANU-PF kunoti munyika yeZimbabwe. Bato reZANU-PF rine kukakavadzana kukuru nekuti vaMutsvangwa vanotaura kuti ivo ndisenior man kuna vachiwenga, ndisenior man zvekare kuna Mnangagwa, so vanotaura kuti ivo ndivo vari next in line vanofanira kunge vachienda pauvice president kana paupresident wacho. So mhuri yeZimbabwe ndiyo nyaya ndakakubatirai kuti vachiwenga havasi kuzopinda, havasi next in line paupresident. Ndiyo nyaya yakataurwa navaMutsvangwa. Thank you for watching this video and next time mhuri yeZimbabwe.